Iye zvinezvi rikatinzoti muzukuru andakutaura naye anonzana muzukuru wakadi zvako. Tiri pedu makadiyo. Ya muzukuru taurawo zvemunhu akutaura nasekuru. Hauza sekuru nemuzukuru ka. Panofanira ku voice rofanangiri pamusoro so. Zita ndiya. Ndinonzi Abigirl Mambanje. Abigirl Mambanje. Kumusha ndekupi Abigirl? Kwacharewa kuno kwamutoko. Kuno kwamutoko. Kumusha wakasiyana. Kuna mai wangu nemwana wani. Nehanzvadzi dzangu nana sisi. Mwana wani ndewe wani? Ndewe wangu. Ane makore mangani? Ane 7 years. 7 years. Muzukuru ndirikuona kuti muno mutoko prison. Mhosva yakakupinza muno mundechi. Ndakabatwa nembanje. Ah. Uchitengesa, uchiputa, uchita sei? Ndaitenda kunodzitengesa kumazoro. Ndakabatwa ndiri mubhasi. Rumbhasi. Ndoranga kuti uri basa rako? Chikonzero chaita kuti utengese mbanje ndechechi? Ndechekuda kuriritira mhuri. Kuti ndibatsirikane nemhuri nokuzvichengeta inini. Asi waiziva here kuti kutengesa mbanje hakubvumirwe pamutemo? Ndaizviziva. Wanga wane nguva yakareba zvakaita sei? Ndane 7 years ndichizviita. 7 years uchitengesa mbanje? Ndobva wazonzi gwini wakomana. Wakatengeswa kana kuti wakaita sekuti wakavhara mumwe uchibvonzi Abigirl ari kufamba nembanje? Ndakatengeswawo nevasikana vakandiona ndichipinda nadzo mubhasi. Saka wakatongerwa makore mangana? Ndakanzi 8 months. 8 months. Wapinda muno muAbigirl, zvinhu zvawakadzidziswa nana mbuya vakakugamuchira ndezvipi? Ndakadzidza kugona kugara nevamwe zvakanaka kana tiri vanhu vechikadzi tichibatana mune zvakanaka kusava tisinganyeyane tichingokwanisa kuudzana chokwadi kana panhu panenge watadzirwa nomunhu. Ndiri kuona panapa tiri padanga rekuchengetwa kwehuku. Wakadzidziswa here ndiri kuchengetwa huku idzi? Ndakadzidziswa kunzi magabe huku anokuda kugara akachena, mudanga munoda kutsvairwa tsvairwa, huku muchingodzona nguva nonguva kuti dziri kudya chikafu zvakanaka here, hadzisi kurasarasa here mumatii. Pawakanga uri panze waimbozive here kuti huku dzinochengetwa sei kana kuti mangatine dzedu dzekumusha dzinokoswera dzichimhanya idzi? Ndinisingatozivi kuti huku dzinochengetwa sei. Nokuti ini ndakanyanya hangukurira muHarare, saka zvehuku ndisingatozvizivi kuti dzinochengetwa sei. Asi saka kuHarare ndiko kwawakaudzwa kunzi tengesa. Abigirl. Handiti zvimwe zvamuri kudzidziswa nana mbuya panapa ndezvipi? Tikudzidziswa kurima muriwo maveji, tichiuyisira manyo anokutimbira timbira nokudiridza kana tabva kusima kuti unodiridzwa nechitini chakaboka boka achidiridzwe tichiita kudai tinochera midzi yacho yatinoita jara iyeye. Saka muriwo kana uchinge wakura munoita se munondotengesa kwamutoko senda? Tinopiwa tichibika chipoto chedu, hatizodye wekuruzhinji, unenge uchibikwa kuruzhinji. Saka unotonaka? Unonaka. Handisinge waunenge wabva kudyara iwewe wobva waubika iwewe? Unonaka zvisingaiti. Tatarisana nemhosva yawakapara muzukuru, tingati chawadzidza ndechipi? Ndadzidza kuchengeta huku kuti huku dzinochengetwa soso, nokurima maveji nokugona kugara nevamwe zvakanaka. Handiti mukati meupenyu hwako takatarisa mhosva yawapara nekuzoya kuzogara muno, tinoziva kuti pane zvinhu zvawaiita mukati meupenyu hwako iye zvine zvauchazviita. Totatiudza kuti zvawadzidza iwo takatarisana nemhosva iyoyo uri kunoku zvakakukanganisa upenyu hwako ndezvipi? Nekuti togona kudzoka wabuda muno mubva tsvaka futi kuti iri kutengeswa kupi, wobva unokondinya futi chi nayo. Handiti saka tingati kubva pawatinda ndaizviziva kuti mbanje haibvumirwi kuita sei kutengesa, chibva watengesa uchibva wabatwa. Iye zvine zvawamuno zvawadzidza ipapo ndezvipi? Ndatongorwadziwa nejeri ndatoona kuti kuramba ndichidzitengesa ka hazviite, ndakutonochinjo zvimwe zvokutoita. Saka tinotarisira kuti unenge wakutengesa chii? Apa ndakutonotengesa zvenge ndagara, ndaingotengesa mbanje nezvakasiyana siyana. Saka apa ndakutonotora mabhanana angu, madrinks, chingwa zvenei ndagara ndichitengesa. Zvakasiyana siyana zvavataura futi hazvibvumirwe pamutemo kai? Zvakaita kuti ndaitengesa mbanje nezvakasiyana siyana. Asi ndakuda kuti zvakaita semabhanana, mabhanzi, madrinks, anonzi machikwa, nemaavho. Vakawanda vanowanzo kuti kana vachinge vasungwa hama neshamwari dzinobva dzavaramba. Iwewe ukama hwako hwakamira sei nehama dzako uri kurarama mukati muno? Sandiri kurarama nadzo pari zvino. Hama dziri panze. Toziva kuti vakawanda kana angaine murume ukasungwa, murume haachatokushanyira kuya kuzokuona, anenge akuti
ngaseve jeri raka ari koko iwewe hama dzako dzirikuuya here kuzokuona ya hama dzangu dzese dzirikuuya vakoma vanin'ina vanzvadzi amai vacho variko wese vanouya vachizondiona saka zvauda kuvaudzawo hama dzako ndezvekutichi handiroda ngowamhoresa kuti hakuno ndiribho wasanyanye kustresseka kuti ko zvari kujeri ichi chiri kutora nzvimbo uripo ya kuno ndiri right kunyange zvauri richirwadza asi uripo ya ndiri right wasastresseka handitika ana mbuya vari kukubata isi muno mujeri muno ha vana mbuya tigereri navo zvakanaka kuti bata zvakanaka zvichemo zvenyu tozva kuti panzvimbo yese inogara vanhu unogona kunge mine zvichemo zviri kana zvitatu kana muchinge maendesa zvichemo zvenyu kuna naambuya vanozvigamuchira sei vanozvigamuchira vachibva vazvigadzirisa panguva yacho kana zvichigadzirisika utaura chokwadi remuzukuru bhoza handidi munhu anozoti dai ndaenda ndaudza sekuru kuti anaambuya vanotibata so aiwa handizodaro aya anenge amakoho edu oyo kuti sevanhu vechikadzi hatichaizvo kutaura handiti saka anaambuya sevanhu vaunogara navo uda kuvatiwo chii takupa mukana so that vanhu vari panze veruzhinji vanhu vangoona vakapfeka inform vanogova kuvafungidzira kana kuvaziva sevanhu vanonzi apa vanobata vasungwa zvakashata vanobata vasungwa zvakashata iwe wapupura kuti aiwa anaambuya ava zvichemo zvedu vanozvigamuchira kana zvichigadzirisika ipapo vobva vazvigamuchira vobva vazvigadzirisa kana zvichienda kumusoro zvoenda kumusoro asi zvichigadziswa zvaungadiwo kuvataurira ndezvekuti chii toziva kuti pamwe hausati wambonyatsana mukana iwoyo ndakupa mukana kuti aiwa anaambuya imi munotichengeta mashoko andiri kukutaurayo ndeakadaiso ndinoti kuna anaambuya vanotichengeta irambai makadaro mwoyo yenyu nokuti igona kutichengeta musazochinje mwoyo nokuti magumburiswa nomunhu wani moda kuti gumbukira tese murambe mine moyo wenyu mangogara muchingotiitira nguva dzese handiti mashoko ako kuhama dzako ndeyekuti chii ndongo mashoko angu hama dzangu ndinongoti ndinongovamhoresa kuti muri sei ikoko kunokuindirira iti kunyange zvako jeri richirwadza kunyange hazvo jeri richirwadza kana uchinge wabuda tiri kutarisira kuona Abigirl akaita sei ndisisatengese mbanje ndakutsvaga zvimwe zvisiri mbanje kuti zvigone kundiraramisa iye akakupa idea iyo ndiani kumusukuru nekuti ndofunga atitori panze zvake izvezvi ndaingoonawo wamupanaimbaendewo kunotengesa kumazuva echitoona kuti zvandiri kutengesa hazvizi kuita mari dhanizvi ndopa ndakachinjawo zvokutengesa zvanga zviine mari ukabva kutirika ndichinje handitika aiwa musukuru ndinova tiri kubuda rini ndiri kubuda musi wa 18 June iro zuva rekubuda mujeriri munhu wese anoriziva pamunouya munoriudzwa sei kuti kubva kuziva kuti ndiri kubuda musi wakati tinoenda kumainterview kunana sekuru kuseruko ndo vanotizivisa kuti muri kubuda musi wakati